That icho kwa demo ya Zimbabwe ndinoti wa Washington marimira Bush ngoreka kuti baba isabe correspondent wa ZBC National FM. Muri ya Zimbabwe tinenge tichinzwana na zero tiri mukati menzvimbo tinoshidhira chimuti ZBC National FM. Panguva ino ndiri mukati menzvimbo yekuwadzana 1 muguta reHarare. Kunova chikwatika chino chinosirisa zvikuru sei muri ya Zimbabwe. Kana mukatarisa muri kuona kuti tiri kuwadzana 1 kudaro imba dzinofanira kunge dzakanaka dzakarofa dzakamira sei zvakanaka. Asi panguva ino ndiri kutaura muri ya Zimbabwe ndeyekuti pane chitiko chakaitika pazuva ranezuro chokuti izvo pamba pakaputika magasi zvakaita kuti vamwe vanhu vakuvari kutaura kune kwatiri kuita vanhu vatore muchipatara but nete rombo rakanaka kusangana nemwanasikana wepamba ipapo kuti timbonzwawo zvinhu zvimwe zvaanozivawo zvakaitika hongu harisi gasi but kungoti chii chakaitika kuzosika magasi aputika uyezve pari zvinozve vanhu vakaputikirwa nemagasi vapapi makasimba here mama uye mungatipawo mukana kuti tiri kuona kuti panapa vanhu vakasiririka tiri kuona pane zvinhu zvakatsva mibhedha yakamira zvimwe zvinhu zvakangokanganisika mamiriro azvo asi zvinofanira kunge zviri mumba zvakavharirwa chii chakaitika sokuziva kwenyu mama ndakanzwa kushinyira kwegasi ndakarara saka ndakabva ndabuda nguva yaita vibration mumarata ndobva ndakabuda ndichiti maybe gasi rine zvakuda kutoitika pariri pandakabuda ndakanzwa uyu tinisha achiridza mhera ari kuno indakanobuda nekumberi pandakazotarisa kunoku ndakaona kwatozara moto. Okay, amuna kunzwa kuputika makanzwa kungo vibrator kushinyira kwegasi. Oh, pari munhu iyi gasi ramunoshandisa kubikira kana kuti imimi munotengesa gasi? Gasi raanotengesa. Kuri kuti ndo rakazoputika. Unotoita chisound chakasoita rinenge rinolika. Okay. Apo ko risati raputika kana kuti pasati petika izvozvo hapana chamakambonzwa chikafanana nokunhuhwa kuti muzive kuti gasi riri kulika. Hapana kazvinzwa. Asi chisound ichocho chanyatsoitisa kuti asi ane munhu angauya naye anenge anga achitorima achizotengesera gasi. Oh, aifilisa gasi mumba imomo? Kuri kuti ndofunga pamwe ndo pakakanganisa vanozovhara zvakanaka. Orati mumba makazoputikira gasi manga muine vanhu vangani? Mamuina mai nemwana iye nemwana wake. Iye muridzi wegasi nemwana wake. Umwe mwana musikana ari grade 3 angatumwa. Kureva kuti dai asina kutotumwa mwana uyu angadai futi ari mumba imomo. Saka vanhu varimo vakatwira vakaputikirwa negasi mumbamo makazovaita sei? Vakakuvara zvakaita sei? Mototi motikari dzakadzirwa pako paserape tatingori pafranda. Alright. Abuda aenda kuchipatara. Uri amuna tombomona? Handina. Ndakatotyawo kuuya nemoto wangu uchiitika. Okay, munhu yakakuvara chichenyu? Muningina wenyu? Makachika kuona muningina mawa? Ndingeende kunotsvaira mukwashapa mwana wangu anga arara moto wangu wachishata kuno kuti ndibve uku ndichiuya kune moto zvavisingaite saka ndakanobuda nekufrandi kuwindo rekumberi. So rumo yakaputika ndeipi? Ndiyo iyi. Saka muri kureva here kuti kudonha kwokuputika kwakaita mukati umu? Akatosheka wanga kuntori neepdeki. Okay, ichokwadi muri yeZimbabwe ndo zvamuri kuona zvaitika mukati menzvimbo yekuwadzana 1. Zvose zvamuri kuona izvi zvakadonha pasi kubudikidza nokuputika kwakaitika gasi. Singazivi muri yeZimbabwe kuti dai tangokumbira kuti izvo dai Mwari wapindira handitika vanhu vakaputikirwa nemagasi amo vaona kurarama handitika upenyu hwakanaka uyezve nevasati vaita zvinhu zvakafanana nezvizvo zvinhu zvakafanana nemagasi zvinhu zvakafanana nepetrol zvinonetsa kuti zvigare mumba nekuti zvinhu zviri dangerous anytime zvinhu zvisingadi moto zvinogona kungoita sei kungoputika. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndo nyaya ndiri kutaura yakaitika mukati menzvimbo yekuwadzana 1. Muri yeZimbabwe kana mukatarisa munoona dzimba dzinenge dziri padhuze padhuze iyi ndeimwe stand iri panext nguva yakaputika magasi aya zvakazosvika pakuenda kunext door zvamuri kuona mukatarisa window iri munoona kuti window rakaputsika masbestas pamusoro vibration kureva kuti panga pane kutinda kwakanyanyisa zvakabva zvabatanidzana. Saka chikumbiro changu ndechekuti muri yeZimbabwe kwese kwauri ikoko ungave une magasi ungave une zvinhu zvinokuvadza mukati medzimba tisapinda nazvo mukati medzimba nekuti mangwana zvinokonzeresa. Nhasi uno vanhu vari muchipatara, nhasi uno vanhu vari kurwara vakakuvara chikonzero zvimwe zvezvimwe zvatinochengeta hongu zvingatipa mari hongu tinogona kusevenza nazvo hongu zvinotibatsira pakurarama asi ngatitsvage kuti tozviisa papi kuti mangwana zvisazokonzeresa. Saka mashoko enyu kupedzisira maya munhu chii chamungaudzawo vanhu kana kuti vanhu vanofanira kuti vaite sei zvamunofunga kuti zvinhu zvakanaka nekuti imi pachenyu ihama yenyu but makatotizawo makutotya. Saka chamunokurudzira vanhu chii meme?
ndinokurudzira kunyanya iyo avari kutengesa magasi kuti indava sese magasi mudzimba ava tatenze